Makomborero group. Bisa chiremba bani. Mangari ndiani? Makomborero group. Lazima miriri. Ngari group ne miriri. Anotitishwa. Tare rondo. Grupu redu ratakazotanga chibva taita mukando kudaro gore rapera tobva tatanga kuwana mari saka takati nababa bhande namai bhande mugrupu racho saka kutama kwawakaita wakabva wangoenda achibva wangoenda tichivafonera kuti dai matipowo mari yedu havangauyi dai matipowo mari yedu havangauyi saka wakaendawa ne$208 yatakanga taikandirana saka wakabva wasara nebhalansi ye$208. Wakamboendesa here kwaSABHU? kwaSABHU kwedu takaendesa saka SABHU kakati inini SABHU andanga ari kure taimbotaura naSABHU wedu nevamwe vacho vatinavo saka SABHU kakati hanzi inini handichaigoniba endai kwamambo. Iyo baba bhandi sapedze nguva musoro kwanga mainga taitsvukwa kuti ndakamboenda pagurupu achona nezita regurupu kutotanga kuona pepa iyi samani zindiro ndakatanga kuzwa gurupu iyi ngataure chokwadi takambondiona 1 day pamusoro wadada ichimumiri aiwa pamusoro pepabhandi imini hamusiri presiding officer ndizvo saka kana vanoda kutaura munhu tinotopa mukana kuti vadi vataura kuti nyaya icheka pamwe ndiwa nezvida kuti tinzwe kuti nyaya ikuenda pamwe munotenderwa kutaura zvepachena taura izvo pamusoro inini shuwa ndandiri mugrupu nanamai ndini ndaitochengeta bhuku racho kushopu ndandiri kushopu nacho saka inini ndandakanyoresa baba asi baba anga asingatozvizi ndinotaura chokwadi changu inini ndakanyoresa baba nezita rangu saka ndakazokundikana kubhadhara mari iyaiya ndati paishasheiwa ndichangosarawo nechikwereti chishoma saka inini mari yandaiziva kuti ndine mari yako ii$200 saka zvakadaro ndakazoona mbuya amai mari yako ndaunza kotoni kuno ndakaunza magero 2 vandati mbuya mari yenyu ndiruiziva ndari neturipe twakada kuti wandei vandati mari yenyu ndiruiziva ndida kudii ndida kubhadhara ndikadonjeve rikabhadharwawo ndodini ndokupai mari yenyu razi tine firiji yandirutengesa iri kwasharama nanhasi itori ndikatengesa firiji yaikatengwa ndodini ndokupai mari handisimboramba baba mari yenyu ndiri kuiziva ndopandakangogumisira kuonana nambuya ipapo nditoti anasabhandi dai zvaita gore rino ndarima zvinhu zvakati wandei ndoda kuti mari yegrupu yekunyatata idini ipere gore rino handisikuidapo tiritowirirana sondo rapera ndopandiona sondo rine tikavharawo kwaSABHU makaenda nyaya yenyu yakamboita kwaSABHU ndandoda kutotsigirawo hangu isisi kubva panguva yacho iyo takaita mukando uyu mainini maibhandi kutaura chokwadi pamberi pamwari makore mangani kubva inenge rine ragore rechi3 tiri kuti tiwirirane tichingotumira masi baba mukuru ndakambosangana neminyanga mukati mainini ndiruziva ndine vana vari kuenda kuchikoro shuwa isusu kuti muri kuona takamira pawiri weduka tati ini ndandine muroro aibva atoti maindodawo mukando saka aitumira mari indichibvisa neyangu saka pakuzoshayana mari muroro waroro wakutaura kuti kwanzi mai makaita utsotsi hamuna kuzotipawo here mari handiti makamati tinodawo kuti mukando tinongoziva kuti nyika yese iri kuita mukando ende mukando unobatsira ndizvo ndoda kungotsigirawo hangu basi dai kwa kunonzi mainini wakati kana kuti regai ndibvisewo kana $50 tina vana mainini mai ava namai mautsa hatina kuda kuwapa samoni mange kuti wanga wachiti bvisa pashoma wakawana 20 waendesa kwaSABHU
ndikunyepa ile mengitenge maje nomwana kuyapa akaona $20 achibvisa zvino maini nakabva kuenda bvangoti zi vamatokanganwa kuzoti ndakatora mari dzavo plus chechitu icho ndoda kutaura ndechekuti isisu mari iyi munogozwa kuti mari yemukando inodzi kana mukakanda kana dai munhu aine chikwereti mari inozongodini inenge ichibereka asi takaita tsitsi mufungi apo takaona kuti ndo zvakaitika takabva tangoti chiregerei heni kubva ipapacho mari idzi tiri kutaura dzadzina mubereki bamufungi imari yacho itakatobvisa pacheyekuyeru dai kunoti takati ite nemubereko mari ingadai yakayatowanda ndizvo bedzinanda kuti nditsigirwa anoda uyu ndimai wangu mbetawo dai mainini kana apo makazosimuka makatoonekawo tati kuenda zviri nani handipo mushori mameta wangu muri mhai makandibereka asi kuda kuti arachoka ndatoona semune mwoyo murefu munogona kurera kana murera munodzichengeta ndekuti mukanzwa kuti pa2 years pane mwedzi mingani pagore 12 months mwedzi mingani pa2 years mukadzibatanidza mari yamaibhadhara yatorwa namaibhande vari kupawo chapupu kuti inini ndakandozvinidza baba munapadzidza hanzi inini ndakandozvinidza baba wasingazvidini ipapo wana mhairi ini hanifaniri kujoina mimba musingazvizivi ndida gurupu ndinotokutaura mai mwana ndajoina gurupu rako ndasiya ndabhadhara dhora ukazonga zita rako chitaurwa chengeta dhora ewiki yega yega yaunoenda kokanda wanzwa here ndozvinoitika saka mai vakangojoinidza baba saka baba zvakutoashamisa 200 yazobheri mai vakutanga kutaurawo nasi rinowadziwo rekukana saka tisati hatisi kuda kukanisa vanhu toda kuenzanisa vanhu baba bhande munozvitora zvigamuchirei zvinhu zvangoitika musina fungiro kwamuri munozvigamuchira muchitsvaga chinhu chinoita kuti muripurese mari dzeva ndaona dzisina interest ba dai vamwe vari kuchaja neinterest yakwira mari ingadai yasvika kuma3 chako mati yanzi tiungoda feed nhamba yedu 200 chokwadi inini wana mai chinhu vasisina kugarisirana pasi inini mizvinaichingoni ndakazwabatsira ndikauta ana mai nyaya yekuita ndekuti iwanofungidza kuti ndikuwanipe inini ndakatora chikweti mwa kuna nyamba yakura wanotisongotipei mari yeshe youpuwa nyamba vana mai nyamba yandaine chikweti chake chakakura chakaita kuita 1000 saka nyamba ndakazogara naye pasi nyamba yashama ini mara ndioni ngatiwatigarisane pasi nyamba yakasvika pakuti sabhani saka tawa iweyo ndakati izotachirajana matameza mari yekuti $70 pamwedzi inini ndawakazwa takwana usako saka ndichiti $10 yechigara iwe uchisara kone 40 matauira kwaza bhani kana waka nodi saka ndotungosenza tiri saka ndoona kuti nyamba kana une mari uchitenga ukanotsvagira munhu anotenga shopu ngeyangu kuona pashopa musaonekwa vanhu vakaita mhuri yangu ari pashopa ndini nevakadzi vangu nekanzu ende kuti unyatsoumeki sure kuti une shopu ngeyangu kana munhu anoda kutenga anongoenda kukanzu ngati ndinonyepa ini mabuda munyaya yamakuazve taurai zvamanangana nazvo zvinekuita nechichikwere saka ndinoti sofa inini pamari iyo ndiri kubva kuna nyamba ndodzirisanga kuti ndakapuwa mari anotengesa pashopu chikwere chenyamba yachasara mashoma inini ndakuzwa chikwere ichi chikwere mhai izvo ndiri kuti ndatanga chapinda munzeve dzangu nasi inini chapa ndaida kupawo $10 ichava kunei kana izvauti kazvana tonje shuwa tonje asati abhatarwa every month
Unamutoa ndi mambo. Sabata every month intendwa indela upo mkunda we achaioni banda usopata zikwe indikaiona yangu ekisto nongo minus ikwe timbonzwe kune awo ndiwo achatipa chapupu mwana mai awari kutaura kuti zviwa chipiritu wanacho saka muri kuti kudii Isisu tiri kuona nguva yacho yarebesa baba. Kutaura chokwadi tiri kuti wati tsvagirewo. Kana dai vakambotiwo kana 50 kana mari zviri nani panoti tingowapa piwa futi $10 tingoidii. Mama ava varutaura vati mupfungwa dzake ndanda tine firiji yatinayo yatatoda kutengesa ndizvo kuti bhadhara mari yani yamai ava ndizvo. Saka ndokwandafunga kuti muchataura makasungwa kuti kana zvibvira hazvo munopuwa firiji iyoyo motengesa muchireplace chi mari yenyu zvazvakatojika wanga wazvitaurira wega kuti if possible because mwari watedzera pfungwa dzababa baba vari $10 ziva nomuna firiji yangu aitengesa kana 40 Ramba kutengwa nokuti wari kutoshaya baba nyaya iri pabaga inyaya pfupi chai ingaponesika mai awane zvinhu zvavo baba ari papo aona mai vari kuda zvinhu zvavo asi ari kuzombotora mati 280 imimi mai imimi vototaura kune ava kuti mari ndinoiona so akati uri mwedzi ndinoona mari yakati mwedzi ndinoona mari yakati mwedzi ndinoona mari yakati imimi ndandive mune dambudziko racho rinenge imimi motaura awa uye maikandira nawa pamwedzi ndichaona mari yakati ndiupai pamwedzi ndichaona mari yakati ndiupai kuti ava vagara vakaziva kuti pamwedzi wega mukubhadhara mari yakati kune ava imuri wataura kuti pamwedzi ndichaupai mari yakati ndakuzvaura nyaya yekuti ungarumboti mari yetinenge tabhadhara kudare zvinopiwa nani nokuti wabhadhara mupurisa wakabhadhara dare wakataurwa nzi kana mada kuzvikavha mari yenyu panonyorwa judgment zvichasainwa nasabhanda judgment rinobhadharwa ripi haupiwi maharaba saka vanofanira kukakureta makosi avo woisa vanofiga then iyo chizotaura nasabhanda kuti tinenge tawanonga kubhadhara sei sabhanda wacho asi waine total figure zvinhu zvese sorry ipapo ndikuona kaya mota kupesa ndaso wabhanda watini handizviziva tinozozivira munhu taura avari pakati apa ndiwani mhosva yese vanozotaura kuti kana uri murume wavo kana ari mwana wavo vanozotaura kuti baba zvakati baba ndanozopawo mari kunani kune mwana wavo kana ari mudzimai wavo pakune mudzimai wavo pamusoro ibaba chibisa handizomushoraba ndiri kubvunutaurawo pfungwa dzangu baba mukuru wangu uyu hunde mainini wakamisa zita baba mukuru handina kusangana nemere nyanga ndikati baba mukuru matikanganawo here chikweretu chenu mukati neinini chikweretu ndiri kubva uchisiwa ndine mwana uri kuenda kuchikoro handizvo here makataura baba mukuru nhasi matoti panyamu mukati nyaya ndiri kubva izo ndomukamati uratsirira mai nyaya imimi makanga muri kutoziva mari yazvo miitoishandisawo mukati ndishamba mari yenyu ndinoona yechikoro nhasi matoramba kuti makambondiona here ndo pari urwadza apo wanga watoenda director kure inini pamusoro yekuona kubatsirawo ini ndandikona handiti wakati pachikwetu mukadzi wacho judgment ichangonyorwa ri kurekodi mukadzi kana mapurisa akwenda kunoenforsa unotokwenda kuenforsa zvinhu zvavo ngoti masipoti kaunogara weseka mukadzi rekumwe imavuzvabva kuna mhanyere zvabva kuna baba chandikukumbira hangu kuna bhandi uyu mudzimai wako handiti rapasi mudzimai muonesane nechikweretu chaakatora iwe baba usaite hasha usadii ukadzoka handiti kana kumuchaudza kuti wakatora chikweretu usadaro kuti mukadzi wako gara pasi nemukadzi wako mutaurirana moonesana kuti tochidzosera sei mai mwana chikweretu ichi ini ndakatogarisana mudzimai mukuru wakonoita usiku musamusoneapo ini ndati chikwereti ndichabasira mudzimai kubhadhara wanga akatarisira neni wakutore nemari yangu kukoto hakune nemari yangu wavakoyazve
ndine shopu iyi ngati ndiri kutengesa mari ikabva vane mashares avo wamaya kana iwawo kana wakaona munhu ari kudakanozve kulenda kamba kari kuseika ngawamusi kuti taona munhu oda kulenda uchiona kupedziswa ngenya kuti ndiri kuramba kubhadhara ndofunga yajeka baba wataura kuti atori paauction namari kuti wabatsirane atopinzi kutengesa zveshopu pedzisa nyaya inonzi tapedza ka ndeyekutopa zuva vana mai avo enda waakuziva zuva ravo rekuti mari tichaiona dheti rakati ndokuti tapedza kutaura pamusoro neapo ndandoda kubatsira ndanoti inini ndakarima kana ndapopora zvinhu zvangu ndikatengesa nogona Answer. Ndafunga kuti inini sedari ipai mutongo ibi. Ndoda kuti avo vakatokundikana kwemakore mangani maviri izvo vachitadza kubhadhara chikwe chanani chana mai avo. Saka musedari ndima kutopa kuti kana mati 3 months modivide 208 into 3 kuti vanobhadhara mari vachipa mai avo nyaya yatopera. Ndozvavanenge vakunoita izvo. Imi dare ndimi mwakutorayira zvoda munoitwa paground kuti endai munoita zvakati pedze chikwe chenyu. Atataura kuti pamwedzi takunzwa mhai yavo kuti vanobhadhara mari pamwedzi toona kuti pamari yatodzotaura kuti yozopuwa jajimende yakuti imari yakati pamwedzi yakati kudai zvavanogona timbowanza kuti vanogona kuita mari ichikwete icho ndanditi pa10 ndikutaura baba nenda kuwedzerwa pamwe ndikati 30 handina ndinganyeka vanenge vabhadhara nandati 20 yaningogona yaso imwe 10 tiri pamwedzi kuti zvandiitirawo nenda kuisa ita 20 para zvinaya baba beta 30 yange ruta 150 saka ndandigaita 100 saka ukwanisa here kuti mutaurira nawo mombowabatisa pii uzopedzisa mari inenge yasara kana vari kuda ndozvinogesa kuti dzemanje dzekutaura yaiboseisomo watiwo vanozokuona ivoachifira kuti zvinojekwana mhaya chikwereti chavo chakura vanhu vachanzi chane 2 years pa2 years ka chiri kukonzera kuti pa2 years chaifanira kunge daizodzi yatoo kuma3 point chakuti ndokuti kubhenga vari kubhenga iwe vatora chikwereti ine interest ukatora $2 uchabhadhara yaane $3 pamusoro handimona saka tatisusu tauriranai ndokutaurirana kwakanaka saka imimi mozoona munhu mowiranai vanomhayava usati wabuda toda kuti iwo vaiti vakuziva vanomhayava kuti vanozowana sei vasonobate here firiji aiwa tiri kuapa after so much wakaona firiji yacho changamira zvayataita ndine munhu atonesa kuda firiji ndokuti vanobva vatoita zvavanenge vakuita handiti yatotorwa price ipomwedzi kana mangwana ndosendati vanozondiona vaite zvavanoti saka ndofunga nyaya manzo akaini pana vari kutoda firiji ndofunga zvakanaka kuti avabatsirika firiji nayo yekuti semaona wadini waita kana yatobva inotobva jemano yakuzvionera pano iri auction nedare kuti mari yavo iende kune avo bcause mukati iwo auction yanovega auction dare ndimunotora firiji inoramba indande inoramba indande ndomaita zvakanaka saka firiji ngaiuye pana kutengwa kwayo kunokupa kwayo ngaiuye manzo itai kuti zviuye zvatoonekwa nedare kutanga ndiepawo itai kuti zviuye mari ngeutombotsvaga iwi mangwani
Mai tunopaneka nyaya. Pamwe munhu wachi kure kwakadii Iri kwatarama. Iye ndoziye mukadzviadza dzaichakaiti tiende kwese kureitwa. munondibhadhara ndinda kumutorera ndounza pano mundipawo mbudzi Regaiti tetipedze kubhadhara ndisi. Imimi munomouya nefiriji padare kuno musandira firiji kudare. Dare ndorichaona kuti rinoita sei nekuda kwefiriji. Saka Ndinozouzwa. ndotimati pakuya ati kana mangwana anogona kumona munhu wacho aita kutoita mangwana. Kana ari marangwana changamiranga ada kutondibasira ngekuti inzira ikona kuenda. munondipa marangwana ndondaka Seku makasindida kutakura kuti ngatama akanga ari marangwana ikweyi. vaionawo kuti yakakodzera here pewenyu Mai apo ndakuenda kuisuka kuna kwenda petu yacho ndo pane Zvaita munhu musoro unoita kunze kwedare. tiri ivo baba tatifiriji isusu vhari inenge inzi ine $100 ndizvo chikwereti hachisati chapera kechi kana kwauya firiji panzi panobhadharwa $30 pamwedzi ndizvoka zvaita zviziva uyana $30 haitiba tiri gurupu aiwa chingotarirai maiwo tiri kuti kwauya $100 yefiriji pachibhadhara kuti $30 pamwedzi kuita 130 ndizvoka jomari inenge yabhadharwa kwabhadharwa 130 tozoshora kuti kwasara bhalanzi yemari asi mwedzi unoya muchiwana kuti imwe 30 ava paanopohwawo mowana imwe yasara makamboti sepikudai Mukati mimi kana maya mudare moti awa kunyepa. Avanyepi pabembani pamapo because zvine kusungwa mukati. Wakamunikana. Saka zvati chitenda zvikai muone. So imitenda zvikuti ndikutaura. maushora dai ndio dai kutanga Uchimira imwe kwavanya zvara wapiwa ndare. mungwana ufuma ndani mali ngomwe utazokufunda tapane mali unofuma tene zvitawadai. Alright. Now, zichange chizokurukura visimudari.